uchawa ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa, handizokurwadzise, handizokusuwise. Wangu wakazobayenda master Ed. Sakatiri kozara. Wangu wangu wakapfeka chia ndokuona kizvo. Ndakatwa oblique. Asiko yose wakanisiya. Asha unoona chi situation yepadheni ndakatojamba jurawo nje. Asi andiri mwangu kawefa mangondiudza kaiventi patenda. Tisangana ikoko neziyo chaumboregedza kuuya. Ah, fainakidzana. Ndiri kumaspika. Ndodapa kazimba nyasha David. Akati watsona musika. Inini ndedaona chuma saka ndeda kudzwa zvese kana ndeda kuzoti yaiti zvese zviko ndasinonyatsonzwisisa. Ega. Wangu. Kwakaedza ndiriko. But inini manje ndisazonyatsonakirwa kuzi handimwe manje saka ngatori mahwani side kwangu. Zvangofanana neni wangozoti hanzi days of the same stage as fly together what wangu shesa hatimwe but unozvezvongozvinokudza unozongojamba jambawo but kana uri sobo neyotononga wangu kupenga shaka kasosvika uriko Maka, my sister. Anyways, I have a lot to tell you. No, so I can't sangara sis. Shakaoma. Tatosiwa paye. Sis, makanga nomunhu paye. So sorry. Atijata message. Apa muskubara get. So I have a lot to tell you, sis. I just can't imagine being in your situation. I'm sorry. The way sis, don't worry. Very soon to my rich aunties. Move. Sorry. I said we got to share with you. It was over contraceptives ariko wana. Zvakangoitika like zvakangoitika maka nekuanda kuita ma-contraceptives methods ariko nanzira morning after kuri vari kasanganatsonyura nemwoyo wese Kaize, antombozivi zvema-morning after zvamutaura. Ofete isusu. Tachatovimbisana kuti achanichengeta tichigara tise zvakanaka. And from nowhere, boom. kati asi murunaakakumitisere No, I told him handsome guy. I told him mama sins and stuff. But anyways, I don't want to think about him. don't worry, we have us. And So, today, we are going to celebrate. Yeah, tumeenda out. Girls time! Girls time! And I want that bum shorty. I want to wear that one. Koke zisangane nemwe munhu sha uzovhura futi makumbere wewe. Sokutyira sha. Ah, Nad. Yeah! Let's go and party! Sina mari yeso. Sina ne out yacho. Zvanitombofunga zvisina mari. Toita sei? Na outfit yekutopepela ntorine. Singa. asi zvinotinetsei mani zvizomudza kuti ndinawana anopera nawo tongozvikanzira saka muchoda bafrotere kusvikira padeni Ngatimbodzichengete. ngarimbodzirwa rimwato kutotambura isusu. uyo boyfriend yako Sha kwakazoda something in return ndompe.
contraceptives by. He's my boyfriend. Hi. Come in. Please. I see you know each other from somewhere. Oh, Iris. It's okay. Yeah, never mind. Sabo. Boy, hi. Otherwise, can you give us Love, babe. I know you. Nice. Apa ukazobatira iri ndobhadhonmanje gandaroniramba. Otherwise, baby, tell me to play girls are going out. Oh. So, do you want to take me along? Okay, don't worry. I'll be a gentleman, Angela. Finances, especially. Just give me 2 minutes. But okay, baby. Thank you. Okay, bye. I told you guys this time ndakazosbatira changu iri ndo jackpot. Hey, sister. hello. Mkoma bo. Asif, unaika pane kadhiri kandoda kuita ka. Unaika ndanyepera ka mokoro angu ka kuti ndine big kona. Apa vana varida kuenda out uri kuona manje. Apa ndakana send ndambonzwa muchitaura kuti mune mari kai mabhotumi yamamuda unohodha. Chingoninyorawo kakumusana kana ka 25. 25 chete mkoma. Hayi ndokukava yaistinga bo. Sis, boyfriend yenyu mukuisira nani? Mira ndiforget. Aiwa sis. Mama wari boy. She's around. Are you okay? Are you sure? I've missed you. Are you sure you're okay? Okay. So what's up? I'm okay, Zangwe. I'm going to get the French you want to say. No, really. Hey. That's so sweet of you. I know I'm sweet, right? Nishona and don't use that fine. word. It's not proper. No, but can I chirungu is I know proper. chirungu is proper, but so chirungu is proper, but can you show it's no longer proper. Sure, don't find you wonder what you're a sweet potato. Eh, uno blush out there so but also do mbamba. Exactly. So nishona and don't. There's two. And so can so kids and the nations and then the cheats and the shamwari changu saka. Okay. Iris Armo. No. Iris Bamba this time. I'm one. Go moms. Mama wale mo? Sawa morezi. Okay, bye. I'll see you. Asongodo nikomoresa hivi. Morezi. Okay, so I'll see you tomorrow ndogone. Of course. Don't every day ongezuwa. Okay, babe. Hello guys, I'm Iris. So today I'm going to sing Felina this song in Onzimubaye.
apopa zvandaifunga tiri tese tinodira ndiro imwe tiri vanhu vamwe kuti kwete haiwa mafungiro watosiyana haiwa marotero watosiyana haiwa pekuenda kwatosiyana haiwa pavari varisana ndona iwe kana pari pachaunga ndona iwe nditatarikisa indodzorwa newe chero ini newe tichiwirirana chero ini newe tichiwirirana ini newe tichiwirirana chero ini newe tichiwirirana ini newe tichiwirirana chero ini newe tichiwirirana ini newe tichiwirirana. Hi guys, as you know, I'm a girl Makanaka. I'm not a good singer, but I'm going to talk while singing. Okay, here you go. Now I know, you know to the big thing. In the name of the love, in the name of the truth, we are gonna make it, Saka. Shata wanya mayingwe, God is so parasa. Guys, turn Yes! Zvishoze moyo wangu zvinoporeswa nemvura mvura ikanaya zviri mumwoyo zvoerera zvishuwo zvemoyo wangu zvinoporeswa nemvura mvura ikanaya ndati mvura ngainaye ndati mvura ngainaye zvishuwo zvemoyo hazvingaporese pasina mvura. Isaiah. Hazvingaporese pasina mvura. Mvura inoreva simba raMwari, mvura inoreva ramangwana rakajeka, mvura inoreva upenyu, mvura inoreva zviri mumwoyo, mvura inoreva simba raMwari, ramangwana rakajeka, mvura inoreva upenyu. Ndati mvura ngainaye. You did it, girlfriend. You did it. Let me. It's your turn to do that. Hi, my name is Madcom, and I want to sing a song for my special someone, Iris. When I see your face, you're beautiful. When I look at you, there's nothing I would wanna change. Baby, your eyes, they are so colorful. When you look at me, you make me wanna cry. Don't ever ask me how you look, 'cause you're perfect. Look in the mirror, girl, you're more than your reflection. Sometimes I never believe. When I look at you, it's just like a dream. Oh baby girl, can you be my queen? Life is nothing if you're not by my side. I'll never go, I'm never letting you go. Baby, you're mine. Sometimes I ask myself how you were created, 'cause your love is more than exaggerated. But now I know, girl, you are mine. 'Cause there is more in you than love. Sometimes and I want you more, baby, you're mine. There is more in you than love, and I want you more, baby, you're mine. Munofarawe mugodonesha njendere. Yes. Wow, that was so
touching, Shim. That was dope. Sis, there's something really needs her for a long time. And I'm just happy because when you came. So there's this guy that I love the most. I think you know him. Vale, I don't know. At the same time, there's this other guy as well. Wandoda, like he came first before Vale, and then a lot happened. Ndofunga ngiyashinda ndingambokufuna nchikuza zvayitika pakati pake namama. Yeah, so anonzi ngoni. And the thing is kuti I love both of them. Okay, so sis, you're saying that you're still in love with Ngoni? Yes. Wow. Why are you saying how? So sis, mati imema mchuru kudafuti Ngoni? Wow. Is there a problem? Wow. Aywa. Mati imimi mchuru kudafuti Ngoni? Wow. Gee, kasi there's something behind. Sis, mati mchuru kuda Ngoni? Imchidana Vale? Ko ndikudzira voice later say it's just ngotaurana. Haiwa, ime makatoita move on life yenyu kudhara saka Ngoni muchiri kumudii, mukumudii sis, mukumudii. Uri kufanira kuti undisupporta kwete kundiraisira voice uri kuita. Oh, kukusupporta ikuti muite barika rema boyfriends. Aiwa, sis, wait. Hello. Wait. Hey, mbuya mire iserebedza taura ka. What's wrong with you? What's wrong with me? Unengochingotaurisira ufuti apana kana chine musoro chanongochitaura everyday nokunyararira wazvinzwa. Okay. All right. Timuri kudaro. Oh. Pano mwaripo. You are the problem. I'm not. You are the problem. All right. Muri munhu akaita sei handiti anoda vakomana too at the same time hagononyatsosaridza kuti ari kuda nezvipi kutadza kufighta for your own relationships. At least nodiwa netu you apana kana ntombokuda unoda wacho naakude. No one loves you and no one cares about you. Even your own biological mom who is supposed to love you vakakukanda setrash away. Hazvina basa as long as Mwari vachindida musika vanhu vamwe usindine vasere nawo Shoko renyaradzo kuita sei ndozvamunongoziva izvozvo ndozvamunoziva inini ndinokutsemurai manje inyataura zvisina basa monoti handikutsemure here musandijaitire dzokai mainini ndinokukwatura izvo kuti muri sisi ndinokukwatura zvokutanzisisi chichiti ndinokurova tula pamba pangweri pakuita mashura akadai so mukuita ikweni mudzei muri mukomana munyina mukutoisanana nei mama ndisisairiswa ari kutanga kudena kuti ndiani pamama ari kundotukanyine kumitiswa kwandakaita kuti kumitiswa kwandakaita imhosve waindikudzei muda kuti manebhazi ese ayanzwe zvamukutanga ndimega makatanga iwo ndiwakatanga kumitiswa iwe muupenyu hweso saka iwe vari kutekasa ndije kuti ndakamitiswa kutanga kuti mama mukumona mwana yenyu nekuti anokurumidza kuda musodzi ndosaka kuti zvino uda kuti ani azvinzwa kuti mwana yakamitiswa ndakanyarara mama ndiyatotango indava so imi mama ndiyatanga nyarara tumusodzi twegarwe ndiyatanga kumitiswa nyika ino yese ndasida kutombomudza kuti yese vanzwe kuti pane mwana musiure mwana wenyu mama ndichamurova one day sizinatanga muso ndokukwatura iwe vhara kamuromo kako iwe haunzwawo futi iwe muri kuenda kupanze kupi kwaiwe handeuko ndinoda unotaura nemi moenda panze kupi ndoda kuti nzwe patangira nyaya muri vanhu ruzive iwe ndinoenda panze vekwani
Mama, no. Sis, I'm sorry. Ndataura mashoko anga ndisingafaniri kutaura. I'm very sorry. I didn't mean it. I didn't want to say that. It's okay. Nini, pane zvimwe zvinhu handataura zvokuti ise munhu mukuru nanga asingafaniri kutaura. Otherwise, I'm sorry. Ya, kana mapedza kutana masoro enyu iwayo mubva makanyarara. Mazvinzwa? Ya. Anene imboti decide unase. I'm sick and tired of that question. Okay, etiende. Decide unase. Ndangozolaya surprise but musabike zvingaita mana. Nasitokubikira imapiritsi musasa. Ay. Honestly, vangu vachinesa nani? Maka. Uri kuona izvi? Zvaita iri izvi. Ndo zvandofarira izvozvo izvi. Inini handityise. Ndiri mai vako. Unouya nemunhu wako pano? Zvakanaka saizvo. Kwete uya bauya. Wako uya waunounza asina uya. Handidi. Type dzavanhu vakadai idzi. Ya. Sisairis. Hanzi mune hunu na mama. Nemunhu waunza naye futi waunza panapa. Bamni. Hanzi mune hunu na mama mashizwa. I love you guys. I love you. Makangonipa so 10 mari muona. Uda mari. Toda pizza. Mama. Yo. Handina kukurera zvakadaro zvokugara uchikumbira vanhu mari. It's okay. Andi mama uskuda. Mama mere ndikudze chokwadi. You see these two. Vaita sei? Ndataura. Mukona ndipate $10 zere kuti amusikuda ndipa $10. Zvinhu zvinokumbirwa pano mama antoka ngazokumbira kwandinongokupera. Ndaida kuzoti aiwa ndadzidza zvakawanda kubva kwavari. Ndikuda kumhanya kutaundi pane zvandoda kutsvaka. Pakanaka mwanangu. Ndematoabvunza kuti zvakanaka. kumhanya kutambira here kana kuti kutiza. Iwe ukunizodzoka zvava kudya kuri kuchena. Saka bami. Hey, these kids. I'm so horny. Shukudaro. So what should we do? One more. Naive imbondiudza. Nhasi kumbeta handisokunzwisisa nhasi. Ukutange munhu anomutorira, wanomutorira here? Mamutorira imwiwe. Inoitwa sei? Ameno, nanduzo. Anyways, unokumbira mari uchingokumbira mapizza unokumbira chirudziko ichocho. Ndakakutaurira kuti upote uchikumbira, ndakakurera zvokukumbira vanhu zvinhu here iwe. But mama ndida uchinyadzisa kudaro iwe. Ndinokamera. Handizvide. Ndakakudza kuti handizvide izvo zvizvo. Uri kuzvinza kuita kunge munhu aputa mudzepete. Mama ndochichocho. Ndo ichocho chauri zvawakaita izvizvi ndo zvazviri kuita. Ndo zvacho izvozvo. Asi mama nadhedhi yenga mudzepete. Ndo kusateerera ikokoko. Uri kuona zvauri kuita? Uda kutomirisana neni kudai? Kana. Handina zera newe wazvinzwa?
I'm your mother. That's why I love You're supposed to be listening to me, to what I'm saying. I love you. I'm not to You love me. You have a soft part for me, your daughter. I think I love you. I think you think you do. Don't know. You do love me. Mama, mushkiritiri chichocho. Ameno handishiziye ndongozwana Saka mukutaure. kuzenera zvauri kuita izvizvo. Eh? Mama, I love you. Mama gezera ndikuzira geza. Handageza iwe. Kechituunza. Ndikasvika nguva ndisina kugeza. Kechituka mama ndinozokupisa. Ndongozvisira ndega kana ndaura kugeza. Alright, saka muna kumwe mvura drink ichi. Hai. Ngodzika mauri papa. Okay. Ukaswera uchidaro nekufuma mangwana zvida ndipinda rero kwadhokota. Unoongororwa. Kwadhokota kwemajekiseni uko. Ndakandovigire hangu kuwawa. So, wait. Handinove wawa ini. But kamwana aka kanombondiitira zvimwe zvinatosha kuti chii chaizvo. Chii? Chiko sis, what are you doing in there? Munimkadzi, so I should enter. Sis, open the door. What are you even doing in there? Are you hiding someone? Sis, open the door. Sis, open the door. Bless. Wow. Hey, people are enjoying it. Hey. Mama! Oh, man, I'm so I'm too blessed to be stressed. Mama ka, mukona kuti vanhu zvavanoita ka. Sisairisi. Hey! Ameno masangu kuti budiki wao. Dewe, badika ngotaura. If you say a word, trust me. Pano zvaro mwana sina bvudzi pano. Saka sisairisi. Bo tazvinzwa zvomwana ari kuzvarwa asina bvudzi chichi. Ndiyani ari kubika zve? Oh, nyatse urikola. Ndiyani ari kubika? Ndiyo. Mama. Mama. Sisairisi ava. Muri kuona zvavari? Ndo vari kubika nasi. Inda. But ndiyo uri pajutu Ufanira ani. kubika here. Sisairisi. Mukuramba ubika here. It's fine, don't be. Ndiwo munhu mukuru ka. Saka unoita madays akatedzana vachibika so. Mama ndikuda yoga. Ndera mukoma wako sele. One love kuma sisters. I give up. Hi. Aka mana aka kaka.